Mwana paakaona dhoo rakavhurwa obva apinda umba ndobva wana baba wake ndofunga ndopakaona wakaita sei vakazvisungirira ndobva nditi mama dhedhi wangu vakatsika pasituru. Pane inonzi tsamba yanga akasiya akanyora yakaonekwa muhomwe make nemapurisa. Hatisati tanzwa kuti yakanyorwa kunzi chii because yakangotakurwa ikaendwa naye. Ndodzoka saka zvakandinetsa kuti ndandakarinda munhu ndichiti akavata iye anga akatofa zvake. Mukunzwa akanditaurira akati hanzvadzi nyaya iri kundiomera ndeyekuti kumba uko hakuna sadza ndikurara panze ndiri kunyimwa bonde upenyu hwakandiomera manzwa indafunga kuzvisungirira ndibva ndamukanzela ndikati mwana wamai usadaro. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune vasati vaita subscribe, chikumbiro chedu kuti muite subscribe, share and like nyaya dzatinokunzirai pano, uye zvakare mubaye notification button kuti pese patinenge taisa nyaya you'll be notified. Munyaya yarwadza kuno kuHopley kune murume ane makore 44 uyo ari kunzi akazvisungirira. Asi chanyanyorwadza ndechekuti murume uyu akaonekwa nemwanasikana wake ane 7 years kuti akanga azvisungirira. Zvinonzi izvo mwana akatomboedza kutora banga kuti acheke tambo yainge yakazvisungira newe baba wake, akaedza zvakare kutora chigero. Hanzi akazoti ndakatombofunga kuti rega ndivadire mvura. Ndiri mukoma wemushakabvu. Okay, ini ndiri muzukuru wemushakabvu. Mungatitsanangurira here kuti mimi makanzwa kuti zvakafamba sei kuti nhasi tizosvika panapa tiri kuchema mudikani wedu? Tingati chatatanga kunzwa inhamo, kungonzwa kuti munhu ashaika, but kuti tizive kuti zvakakonzeresa chii hapana anoziva. Pane inonzi tsamba yanga akasiya akanyora yakaonekwa muhomwe make nemapurisa. Hatisati tanzwa kuti yakanyorwa kunzi chii because yakangotakurwa ikaendwa naye. So far zvatangoita ndezvekuti aenda kundoitwa postmortem. Postmortem yapera hatisati taziva kuti maresults akamira sei. Ndo zvatakamirira pano tinzwe vaenda kuti chii maresults ari kuti kudii. Mungatitsanangurira here kuti sekuru venyu mimi vakashaika sei? Kunzwa nyaya kunzi hanzi pane tsamba yakaonekwa muhomwe, zviri kunzi chii chakaitika? Tikunzwa kuti sekuru vakangozvisungirira, saka ndikuona chazoita kutiwo nyaya izosvika kuti paitwe postmortem inyaya yekuti pakaita kukahadzika kwehama neshamwari panyaya yekuti kazhinji munhu anozvisungirira hanti anenge akarembera, but apa pachiratidza kuti munhu tsoka dzava dzakatotsika pasi, munhu akaita sei akabhendesa makumbo. Ndofunga ndosaka even mapurisa vakati bhodhi ngaitorwe imboenda postmortem paone konzi chinogona kunge chakakonzera rufu chii. Asi nyaya ndiyo yekuti vari kunzi vakazvisungirira. Vari kunzi vakazvisungirira nei uye akavaona ndiani? Dzaive nguvai? Ripoti yatiri kunzwa ndeyekuti mwana akabva kuchikoro wegrade 2 ndiye ari kutaurwa kunzi ndiye akadzoka kubva kuchikoro akaona baba vakazvisungirira. Otherwise kuma 12-1 hameno ikoko. Munin'ina wenyu anga ine mhuri yakakura zvakadii uye mudzimai aivepi nekuti pano muri kuti mwana ndiye akazoona baba? Mudzimai anga ainaye nevana 3. Kuti tigoziva kuti anga aenda kupi hatingazivi. Hatina zvatiri kuziva. Hamuna kukwanisa kubvunza mai nini kuti pazvaitika izvi sezvo mwana azoonekwa nemwana wake, baba vazoonekwa nemwana wavo, imi mai nini mamuri pa hamuna kukwanisa kubvunza izvozvo? Hatisati tagara pasi tataura nyaya dzacho. Ina anga ane 44 years. 44 years nevana 3. Mukuru wacho akura zvakadini? 7 years. Imimi semukoma haana chaakambokuudza kuti pane zviri kumushungurudza zvatiri kunzwa tete kuti vakanga vatodanwa nemuzukuru? Aingotaurawo zvake nyaya dzekungonetsana but tichingoti tiri kuuya but hatina kunge tazokwanisa kusvika panguva yanhasi.
chii chamungade kutaura? Tinoona kuti dzimwe nguva vamwe vanosvika pakugumirwa kunge zvaitika izvozvi kana kuri kuti akatora upenyu hwake. Chii chamungade kutaura zvichida kuno mumwe munhu izvozvo ari kuti inini ndagumirwa, ini rega ndipfudze kana upenyu hwangu? Ya, tinongotaura kuti kana munhu achinge aomerwa pane zvinhu zvamugozhera, dzidzai kusheya, munhu wese anzwisise kuti chii chiri kuitika, tingabatsirana sei pane kungoita zvinhu zvakadai. Isi tinongozopedzisira toti inguva yaMwari, nekuti iwe hauna zvawakakwanisa kusheya navamwe vari kurarama. Tataura naTete vakanga vatokwira bhazi vadedzwa nemuzukuru wavo iyeye wokuzviuraya achida kutaura navo. Tete vanoti ivo vakasvika vakaona mukova yakavhurika. Tete vanoti ivo vakaona vakasvika mukova yakavhurika, asi chakazovakanga mukanwa pekupedzisira vakanzwa kuti mwana wehanzvadzi yavo akanga azvisungirira. Ngatinzwei Tete vachitaura. Vatete, tanzwa unzi munzwi vatete, mungataura kuti ukama hwenyu nemushakabvu wakamira sei? Mwana wehanzvadzi yangu. Imimi makanga muri kupi pamakanzwa kunzi mwana wehanzvadzi yenyu ashayika? Ini ndakauya sokuona mwana wehanzvadzi yangu, ndakangouya ari makuseni kumateni. Saka ndasvika kumateni ndakaona dhoro kutanga rakazarukira, mukati manga mune rimwe dhoo. Saka inini pandakasvika ndikati gogogoi, ndakangonzwa kuti mumba umu mune saini yekuti mune munhu unoti bhasikoro rake anga asina kuenda kubasa. Saka ndakangonzwa kuti gujuru, ndobva ndati gogogoi. Saka semumba maisirara kumberi vanga vachirara ikoko, ini handakwanisa kuti ndivhure dhoo sezvo kumashure kwanga kune takishop. Ndakangoramba ndakamira kunze. Makatobva kwamunogara muchingoti rega ndinoona mwana wehanzvadzi yangu? Saka zvaita saizvozvo inini zvakandinetsa, ndakabva ndaenda paigara pasaidi, ndobva ndandobvunza kuti kune munhu here. Ndakafunga kuti vasiya mwana sezvo vanga vane mwana negore ne6 months kana 8. Saka ndakafungira kuti mwana si wakavata, asi sei vanhu vasiri kudaira mumba umu. Saka pandakazodzoka, chakandishamisa ndichidzoka, ibhasikoro ranoenda naro kubasa rakaramba riripo. Ndikati ko sei asina kuenda kubasa? Saka inini ndiri pakunetseka kudaro, ndakabva ndanetseka, ndobva ndangoti regeni botifambe. Pandakadzoka ndakazowanikazve gumbo rake dhoo razarukira, pane gumbo ranga richiita sokuti riri pacheya kudai. Saka ndakafungidzira kuti sezvo muri mubhedroom yemwana wehanzvadzi yangu kuti ndipinde, zvakandinetsa. Ndakafungidzira kuti kudadini akarara. Inini handina kwandakaenda, ndakabva ndatogarawo pamukova. Ndobva ndati kubva ipapo pandauya kuma10 11 vedu kurara rudzii pamusika pose panga pasina vanhu. Saka ndakangotoramba ndakatogara ndichingoramba ndakagara ndazodanawo vamwe mai. Ndikati uyai muone kurara uku kurara rudziko. Zvikanzi tinoona sokuti mwana wehanzvadzi yenyu pamwe kuda hake akadini ane vanenge vakamwavo kuda akadini akadha kubva makuseni. Ini ndakatanga kutogara ndakangogara ini svika ndaane nzara. Pandakati ini 12 yachaya ndaane nzara, ndobva ndakangobva mwana wechikoro achisara achisvika, ndikaona munhu handisati ndatombogarawo kuti ndisvike kumba ndibike. Ndakunzwa kuti kune munhu ashayika, ndodzoka. Saka zvakandinetsa kuti ndandakarinda munhu ndichiti akavata anga akatofa zvake. Makasvika madhoo akavhurika, ko muroora ivepi? Muroora ndakashaya kana mumwe, ndakangoti ko vaindepi? Saka ini ndakafungira kuti vari padhuze, nokuti ndakanzwa kuti gwiridirumba, ndikafungira kuti mwana. Saka mwana kuti ndisiye mumba umwe imo masuwa makaradzikwa mwana hazvibudi, ndichaona hangu chabuda mumba. Ndosaka ndakati fambe ndokudzoka, ndokuzoona tsoka. Zvinotongoremawo. Mudzimai wemufu akazouya nguvai? Mudzimai pandakabva kuma12 inini handina kunge ndichazozvitsvaga nekuda kwokuti ndatonzwa kuti tsoka yaenda ndichionai mwana wehanzvadzi yangu wazvisunga. Saka ini ndakazoya pandakatongouya ndakangotosvika nokutogara zvepanzvimbo yedhoo iroro rakashamirwa. Uyu mukadzi wehanzvadzi ndakazobvunza shungu dzapera, zvikanzi
pane pavakatogarawo panext ini ndikwabva ndatora ngodzokera panzvimbo yenda ndakagara pamukova nokuti vanhu vese vaiva ipapo vaingondiona kubva makusei ndakagara ndakarinda munhu ndichiti achamuka achitaura neni. Maitofunga kuti munhu akarara? Ndaifunga kuti mupenzvi. Saka izvozvizvi kunzwa kuti kwachara kwamuri kuti zvichida pamwe ndoko padonha cheya kana zvinhu zvangatsika here? Ndoba ndikufunga kuti pamwe dai ndakaramba ndakamira nokuda kwekuti ndichidzoka ndoona gumbo asi pakutanga handina kuriona. Ko muroora zvikuru mukadzi wemuzukuru wenyu anga akagara panext ichikonzera kuti chei akasiya mumba ogara nguva yakareba kudaro uye madhoo akavhurika? Nezuro ini ndichibva kuchiredzi ndichiti ndindoona zvemwana wenzvadzi ivo vakangonditaurira kuti ndiri pane zviri kuitika pambapa. Saka inini ndaida kuedza kuti kuhama yangu kana pane zviri kunetsa kuhama yangu ndiibati kuti ndizvinzwisise nekuti muroora hana zvakandiudza zvakanyanya kukosha. Tinoziva isusu kuti munhu kana aine chinomunetsa anokwanisa kutsvaga wekutaurira. Imi maive tete, pane here pekuti muzukuru wenyu akambokuudzai kuti vatete ndiri kushushikana nezvakati nezvakati? Uyu mwana uyu kutaura kwake ndakambogara naye anga asingadi nyaya dzokuti kana pane zvaitika paari uite sokureva munhu asi aingoti ini zvinondishungurudza izvezvi amen otonyarara. Saka enda ndamujaira ndaingoona kuti ndikatoda kuti ndidaiwo. Muroora ari kutaura here kuti vane vakambonetsana nemurume? Ndo zvinhu zvandanzwa hangu asi ndisati ndanyatsokunzwisisa zvakanyanya. Mune here mashoko amuri kuda kutaura zvichida kumwana wehanzvadzi yenyu? Tinonzwa vamwe vachiti vakafa vanonzwa zvatinotaura, zvamungade kutaura? Kesiwe zvawanga wandidana kuti vatete ndikurinde wafa ndingangotaura hangu kuti wakadi kungotaura neni usati wafa paukanzwa kuti vatete vamira padhoo kana kuri kuti wanga uchiri mupenyu. Dzimwe dzenguva taigona kubatsirana kuti mhuri irarame zvakanaka, ino vana vaukasiya vakurarama upenyu hwakaoma. Tataura nemuninyina wemudzimai ane murume akazvisungirira uyo ati iye vanhu vavanga vagara vachinetsana uye murume aiti ukandiramba ndinozviuraya, akatombonwa mushonga akaendeswa kuchipatara. Ngatinzwei mainini vachitaura. Nemushakabvu ndiba mukuru wangu murume wasisi vangu. Baba mukuru venyu venge vane nguva yakareba zvakadii vachigara nasisi? Vane vana vangani? Vane vana vatatu, vanga vane almost nearly to 10 years. Imi makanzwa muri kupi kuti baba mukuru wenyu vashaika uye mukanzwa kuti zviri kunzi zvafamba sei? Ini ndakazvinzwa ndakutosvika ndine shopu yangu iri padhuze nepanapa. Saka ndichitosvika pashopu vanhu vakanga vakamira vachibva vati baba Kim vazvisungirira. Saka handina kukwanisa kuzomboita zvimwe zvinhu, ndakangomhanya nekuuya kuzoona kuti ichokwadi here. Ndokubva ndaenda ndamhanya ndikanomhanya ndikanofura dhoo ndikaona zveshuwa ichokwadi. Imi muri mainini, tinoziva kuti dzimwe nguva vanhu vakanetsana mainini vanoudzwa tiri kunetsana zvakati. Imi sisi nababa mukuru vainetsana here? Vaimbouyawo here uzokurukura zvaivanetsa? Zvanga zvakanyanyisa kwete zvekutamba. Vanhu vainetsana zvokuti vakanga vasingatourirana asi vachigara vese. Sisi vaiti vakati handichade murume aiti ndozviuraya. Kudzamara sisi vakuzongoraramira kuti ndikamuramba anozviuraya. Saka vakanga vakutya. At time akatombonwa mushonga achida kuzviuraya, vakamhanya ndikati wazviona here? Akazonza anga asina kumwa mushonga but yanga ndamwa mushonga. Sisi vati handichadi. Zvadaro ndikati wazviona kuti anenge aida kungokutambisira mari, haadi kuti usevhe. Dai wasiyana nazvo but zvairamba kuti ndikasiyana naye anoti ndozviuraya. Saka sisi vaitya kurambana naye nekuti aizozviuraya. Sisi vari kuti chii chakaitika musi uyu? Vakanga varipi? Nekuti tikunzwa kuti baba mukuru vakazoonekwa nemwana. Zvakaitika makuseni vakamuka vakagadzira mwana kuti aende kuchikoro. Vagadzira ndobva vati ndakuenda kumaintenance. Saka bamukuru kwakufunga kwangu kuti bamukuru vakazotya kuti mudzimai zvaaenda kumaintenance ndaakutosungwa. Noti sisi vakazodzoka vakanga varasa mapepa, ndakatozonomanhonga kwavanga vamarasa emaintenance nepavakanzwa shoko rekuti murume wavo afa. Vakanomarasa akazonongowo nevamwe ndo vakanga vainawo. Murume akasarawo zvisungirira.
sisi vaenda kunoclaima maintenance vaenda kumakotsi kuti vapiwe zvemaintenance. Ndo pakasara, ndo pandinofunga kuti pakasara pachizvisungirira mwana, nekuti pana tete vanoti vakauyawo kuma10 sisi vakabva kuma8, tete vakauya kuma10, tete vasvika kuma10 vakanzwa muchinzi gudugudu, but tete havana kufunga pfungwa yekuti ndipinde mumba nyangwe muine mwana. Vanoti ndakatya, ndakafunga kuti mwana plus mushopu ndinogona kuzonzi ndaba, saka tete vakatya. Asi pangodai tete vakapinda panguva iyoyo vaitowana munhu achizvisunga. Baba mukuru vakazvisunga nei? Netambo imwe inopenya yakaita kunge saga yaishandiswa pachitini chekucheresa mvura pamugodhi. Sisi venyu vakazodzoka nguvai? Vakazosvika tutadzati kuma24 pavakasvika. Vachisvika vanonzi vakanditi ndafonerwa ndandiri pamberapo vakuya vari muroad bar. Saka vachifamba vakabva vazvinzwa izvozvo, but vakasvika vari kushungurudzika zvikanyanya. Handina kukwanisa kuti vapinde mukati, ndakatya semunhu ane BP, vakatombostroka mai manje neBP. Ndati asisi uyai, ndakanovatora ndikanogara navo kushopu kwangu. Zvokuti pakazoya tete vavo vakasvika, tete ndakagara, sisi ndakagara navo mushopu ndichitira kuti amborelifa ndisangogara naye apa asati ateramira hana yake. Baba mukuru vakazotakurwa nguva ine mapurisa, uye tiri kunzwa kunzi pane tsamba yakaonekwa iri muhomwe. Baba mukuru vakazotakurwa nezuro kumapasti 3, asi tsamba handisi. Ndakanzwa kuti pane tsamba, asi tsamba handisi kuti inani kana kuti yakafamba sei. Vakanga vazvisungirira kumakuseni, vakazotorwa kuma3 mangwana acho, vakarara vari mumba vakarindwa nemapurisa. Mapurisa vanoti chii chakaita kuti munhu azvisungirira oswera orara onoswera futi kutonobata kuma3 kwezuva rinoteera racho? Vaiti pave neshortage yetransport plus maincident akanga aitika muzuva iroro anga akawandisa zvokuti vaive vachine transport yedu yatinayo kuno kuHarare South ishoma, saka vaida kubatanidza kuti vagokwanisa kusvika kunoko. Mataura nyaya yekunetsana kwevaviri ava, uye kuti baba mukuru vaite imimi iadvice ipi yamungade kupa vanhu? Tinoziva kuti dzimwe nguva vanhu vanodanana, vanhu vanozorambana, o vanhu vanonetsana, izvezvi takutoona kuti kwatone vana vakuziva kuti baba pasisi. Ini ndinoda kupa advice kunyanya kune hama dzedu isusu, kunyange kuvarume. Ndikakuudzewo dambudziko kuti hama yenyu iri kundidai semudzimai, musazvitore lightly, zvigamuchirei, mobva matoona kuti toita sei, nekuti mangwana munenge makuzoblemana, but tisina kumbotarisa kuti mudzi uyu taimbouona, but taingosiya chiruva chichikura kusvika chaita mabronze kudai, asi dai takangogadzisa takagura panguva iyoyo zvangadai zviri nani. Uye kunesu vanhu varume nevakadzi, kana taona kuti ngatisi kukwanisa kugarisana zvakanaka, ngatisiyanei nguva ichipo. Ndisatyisidzire muti ukazondisiya ndinozviuraya kana ndodai, kana toraramira unhapwa hwokuti ndinenge ndichitya kuti ndikamuramba anozviuraya, zvinozokonzeresa kuti tive nematambudziko akaita sedambudziko ratasangana naro nhasi. Sei muri kuti tikauya tichitaura gadzirisai? Sisi venyu vaimboenda here kuhama dzevarume, kuhama dzemurume wavo kunotaura kuti zvakadai so zviri kunetsa, uye hama yenyu iri kuti iyo kana ndasuduruka ichazviuraya? Inini ndofunga kuti vaimbozozvitaura, nekuti pane mumwe akatotaura kuti ndaitomboya ndichivakansela. Saka hama yababa mukuru saka ndinofunga kuti ndochokwadi ichocho vaitombotaura. Ndatombonzwa futi tete vachitaura kuti vakanga vafambira izvozvo, vakanga vatofambira kuya kuzogadzirisa imba yemwana wehanzvadzi yavo, asi kuti vakazononokawo vakazosvika dambudziko ratoitika. Tiri kunzwa panapa nyaya inorwadza kuti baba vakazoonekwa nemwana wavo, mwana mudiki. Chii chamuroda kutaura, uye ndaapi matanho ari kutorwa nekuti zvinhu zvakaonekwa nemwana zvinhu zvakaoma? Sofa nhasi ndaona danho ratorwa, asi ndinongotonzwa kurwadziwa nekuti mwana wawo i7 years. Zvaakaona hazvigone kuti agamuchire iye. Nanhasi zviri kutondinetsawo kuti ndizive kuti ari kuzvigamuchira sei. Mwanai? Mwana musikana. Paakaona akaskrima here, akadedzera here, chii chakaitika, uye ndevapi vakanga vari padhuze?
paakaona anoti handina kuskrima asi anoti ndakatora banga ndikada kucheka kutambo kuti ndiona kuti dhedhi wangu vanodova variraitiri pamwe vachisunga akazoti ndakatora chigero ndikada kucheka kuti ndaona kuti hazviiti ndobva ndada kutora mvura ndivade ndichiti pamwe dhedhi wangu vafenda asi handina kuzodano ndokubva auya kuzoudza mai vakamira pa paopposite pamusika pavo kuti dhedhi wangu vakaisa gumbo pamusoro pesituru asi mai paopposite havana kuzvigamuchira vangoti mwana baba vakaita sei vakarara akazobva ipapo akanoudza shamwari dzake dzaidzidza nadzo kuti dhedhi wangu vakazvisungirira audza vamai vepanext door pamberi apo pavo anotamba naye ndiye akazouya akaudza mai vanga vamboudzwa atombondiudza saka kuda kuti ichokwadi chikutorwana nemwana ndopavakatuma mukomana anonzi Leroy ndokubva atorowo vamwe varume vakati regai tipinde tonoti Leroy akazobuda akati chando baba Kim vazvisungirira. Kana muri kuti mwana ari kuti ndakamboedza kutora banga ndakaedza kutora chigero tambo yakanga yakareba zvakadii zvokuti mwana ane 7 years anokwanisa kusvikira akanga akwira pasi ndakakwira mino paakakwira iye aida kunonocheka yanga iri nechepamudenga muchana. Pane muvakidzani watazotaura naye zvakare uyo ati izve zvaanoziva ndezvekuti murume uyu akamuudza kuti ndinoda kuzviuraya nekuda kwekuti ndiri kunyimwa chekudya ndiri kunyimwa bonde uye ndiri kurariswa panze. Tinzwe muvakidzani achitaura. Nyaya iripo adango kutaura baba vazvisungirira handitika vakandiona ina handina inonzi chiye yatinozoti inofana witness handiti ndakavaona munoona isekana ndikamuona pamauya ndoti hanzvadzi nyati mukunzwa akanditaurira akati hanzvadzi nyaya iri kundiomera ndeyekuti kumba uko hakuna sadza ndikurara panze ndiri kunyimwa bonde upenyu hwakandiomera manzwa indafunga kuzvisungirira ndibva ndamukanzela ndikati mwana wamai usadaro manzwa ndochete nyaya ndira kutaurirai yekuti mukomana wazvisungirira ndo nyaya yange iripo ndachinyimwa bonde ndachinyimwa sadza ndachiraswa panze vaizomuona kumabhawako vaingomupa doro vasingazive kuti haana chaita sei chaadya odhaka oraradza ndo nyaya chete iripo inariswera ndichita nhoroondo yekuswera ndichigadzira nyaya ndo nyaya chete imimi maudzwa kunzi ndoda kuzvisungirira nekuti munhu mukanzwa achitotaura kuti ndoda kuzvisungirira makaitei ini ndakatrai kumukanzela but semunhu angatone decision anazvona ikwanisa kuita vakaudzawo vamwe here kuti ndo zviri kutaura uzvo ndakaudza vamwe ndikataura kuti mudhara uya anogona ngomufuma akafa because mudhara uya adatozviuraya ari kunyimwa sadza ari kunyimwa bonde ari kunyimwa zvese ari kuraswa panze. Tataura nemuvakidzani akaudzwa nemwana kuti baba vangu vakatsika pasituwo akasazvinzwisa nguva iyoyo uyo ati akazofonera mudzimai wemurume uyu achimuudza zvakanga zvaitika. Tinzwe muvakidzani achitaura. Mama tanzwa kuti mwana achitanga kuona baba vake akamhanya kwamuri mungatitsanangurira here zvakaitika musi iwowo? Mwana uyu mai vake vachibuda vakandiudza vakati baba vake varimo masi vakadhakwa ndikati kuwana kuenda kubasa nezvikanzi havana vakadhakwa ndo ndikaona bhasikoro riripo ndotoziva kuti munhu haana kuita sei semunhu watakatarisana naye plus takajairana ndobva ndatoenda hangu kuMbare ndobva ndadzoka ndichibva kuMbare ndakuronga apa mwana anga atobvawo kuchikoro achiburuka mumota ndobva nditi mama ndivhurirei dhoo ndikati tarisa dhoo rakavhurwa kudhara mwana paakaona dhoo rakavhurwa obva apinda umba ndobva wana baba wake ndofunga ndopakaona vakaita sei vakazvisungirira ndobva nditi mama dhedhi wangu vakatsika pasituru handina kuda kuzviteerera sekuti ndandisina tarisire kuti vangazvisungirira ndobva andidzokera zvikanzi dhedhi wangu gumbo ravo rakarembera ndobva ndiramba ndakanyarara ndikati une nzara here hana kudayira zvaaitaura ndikangomuti une nzara here zvikanzi handina saka paakaona kuti ini neni hatisunzwanana ndobva atomhanya kushamwari dzake ndoti tichienda kumba indogara kumusoro kuenda kumba unodya akabva amhanya kushamwari dzake dzobva dzanodzwa namai vacho ndobva wazoya navo zvikanzi mai Miriam ndimunowirana nevanhu ipapa ko mwana zvaari kutaura mazvinzwa here ndikati handina chandanzwa zvaataura zvikanzi teerera zviri kutaura mwana ndobva ati dhedhi wangu vakazvisungirira varimo mumba ndobva ndati
ndopandakatobva ndatovhunduka ndobva ndati pane mukomana mujaendapo Leroy ipapo ndati Leroy yapano nditarisira umbomo Leroy ndobva yabva tusvika na Leroy chacha ndomaimirira tikati kana muchiti chacha ndozvare zvikanzi pasina munhu ndopandakatovhundukawo tese kwakuchimhanya kwakuchidedzawo vamwe vanhu kwakuungana vanhu vachitarisa vachingoona zveshuwa munhu hapasisina ndopandakabva ndakumbira foni kuna mai ipapo ndobva ndafonera mai Kim ndikati izvi handiva vanzi ndongovananga sinzi vanhu vangu vagara vachiita sei paine kunetsana ndobva ndatoti mai Kim murume wenyu kunoku hazvina kumira mushe zvikanzi kwaita seiko vanhu vakamboti musavaudze ndikati regai tivaudze zvinhu zvagara zviri pai ndikati murume wenyu azozviuraya hakusina murume wenyu kunoku zvikanzi ndobva wangotora mafemo wana kundidaira ndobva mai Kim ndokupa vakazonzi vakazomhanya vakauya here vakazodona vakazoenda uko inini hangu sei muri kuti vazozviuraya baba Kim vanhu ava vaigara vachinetsana vaigara vachinetsana asi mimi mataura kuti ndakavaudza kuti vazozviuraya asi pane zvamainzwa here kuti vari suddenly meantime iyo vakanga vachitonetsana nenhau yekuti uyu nenyaya yekusawirirana kwavo kana maintenance kana chii saka kakunetsana ikakakoka ndekekuti munhu akanetsanaka vanogona kuuya vachindiudza ini Kim wacho akambonzwa kuti akanditsvagawo kumba uko but ini kumba ndakanga ndisikuona kwazotondudzawo mushure mekunge ndaudzwa kuti baba Kim wazvisungira zvanzi mama baba Kim wakati achikutsvagai panapa ndikati rini zvikanzi musi wemandi inini mandi handina kuvaona baba Kim pamusika pa baba Kim otherwise havana kukwanisawo kutaura nini handizivi ndo maziri andinongoitawo pamusoro penyika zvekuti vaityisidzira kuti vachada kuzviuraya maizvinzwa here ndosaka mazoti vazozviuraya aiwa vanhu ivo vaiti kana ini tikarambana nababa Kim vanozviuraya baba Kim wakambomwa mushonga sekutaura kwaitwa nemukadzi atanga kutaurawo ndikatomboenda nawo kuchipatara vakanoiswa zviya zvekuflashwa zviya kuchipatara kugomuhospital baba Kim wamwa mushonga mushure mekunge vachinetsana vanhu awa handizivi kuti hama dzacho dzaivepi kana kuti hama dzacho hadzina kuzviziva kana kuti vakazvifambisa sei ndazotongoona hama parufu asi vanhu ava vakagara vachinetsana zvekuti dai hama dzakada kuuya dzakabatsira vanhu ava nenguva kuti vanhu vagarisanai makadai itanai makadai ndo zvaifanira kuita hama asi hama tazodziona parufu ndindapedzera mwana wemunhu doro tikagocha huku apo ndobva ndiperekedza kumba rekanisiya pa10 hani murunzwa ndobva ndoti chameni warare ndikati bho ndobva ndatoya apa ndasikazoti ndiyasungirira ndobva ndatoya apa ndobva ndatounzwana na timu raundi nematambudziko ndikati matambudziko ezvikazi munhu waigocha naye huku nezuro ashaya aishanda kupi murume uyu ini kwaashanda nasika kusina sine nako patesangana mubhawa mukoma wemufi ati zvinhu zvinorwadza uye vanhu kana vachinge vashushikana zvakakosha kuti vasheye iye akatyamadzwa pari kunzi zvakare pakasiyiwa panyorwa tsamba asi tsamba iyi haisi havasati vaziva kuti yakanyorwa kunzi kudii muzukuru wemufi ataurawo zvakare achiti vakatomirira postmortem nekuti zviri kukahadzisa ndezvekuti mufi akaonekwa akatsika pasi saka vane madoubts ekuti hama yavo yakazvisungirira zita rangu ndinonzi Stella Musha tinongouya kwamuri tinoziva kuti zvakawanda zvingange zvichiitika muupenyu hwedu asika kuzvipfudza upenyu haisi mhinduro kana kuri kuti murume uyu akazvipfudza upenyu hwake haisi mhinduro ngatitsvagei vekukurukura navo vekumachechi kumapurisa chaiko vane department rekuti tokwanisa kuenda kunotaura navo vavakidzani shamwari kuti tikwanise kuchengetedza upenyu.